Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa. Mufunge zvenyu ndatambura mukoma. Ngandizivewo kana vedare vachikwanisa kundipawo advice. Inini nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndine murume wangu wandigere naye. So inini nemurume wangu takasangana muno muJoni. So murume wangu all of a sudden akabva azotanga kuita zvekuputa mbanje. But dambudziko rava paari nderekuti iye anoda bonde almost on a daily basis. Handina kana zororo, ndinotongozorora apo pandinenge ndiri kuma periods chete, ndo pandingatoti ndazorora. Uye chinondirwadza pamusoro pazvose inhau yekuti iye manje anoti abva mukuita bonde neni kudaro dzimwe nguva anokwanisa kungoridza tsamwa. Kana ndikamubvunza kuti kugoridza tsamwa indava, anobva ati handangobhoyekana. So handizivi kuti zviri normal here kuti muchibva mukunovaka bonde murume anobva akuridzira tsamwa, kana kutoti iye anotondiona sekunge ndisitombori kana chinhu mumaso make, because ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvinondirwadza kusvika pakadzikadzika pemwoyo wangu. Chimwezve chinoitika ndechekuti uyu murume wandigere naye uyu, kana sendi zvaro rakaenda kumusha kwedu, hakuna kana senti yeti takazvara tose mwana. Ende ndichitanga kugara naye iye murume ainge akanditi iwewe tanga wandizvarira. Ndokubva ndati zvimwe kuda munhu uyu ari kuti tanga wandizvarira, zvimwe kuda anoda kuzondiroora. Ndokubva ndazobvisa jadel riya randainge ndiinaro, nhumbu ndokubva yazobata. Zvino nhumbu yakangoti yabata ndopandakabva ndazoona kuti munhu ainge ondichinjira, ainge ondibata nedzimwe nzira dzekuti dzinondirwadza. Nanhasi uno haasati kana achinja. Handizivi kuti ndodii, ndorambawo ndakashingirira here kana kuti ndosiyana nazvo, ndotsvaka hangu here umwe munhu so that I can move on with my life. Ndiri munhu wekuti handishoreki, ndiri munhu akanaka chaizvo, but mabatirwo acho andinoitwa nemurume wandigere naye ndinobva ndaita sekunge chinhu chakachipa chipa. Yet kana ndichitofamba ndinotomiswawo nevarume vekutoti unochitoona kutoti munhu uyu anorakidza kuti munhu ane zvimari zvake, but vose varume ava vanogara vachindipfimba ndinobva ndavaramba ndichivati ndine murume wangu. Like izvezvi pane vamwe baba avo vandakasangana navo vanobvawo kumusha, aiwa vane zvinhu zvavo apa ivo vari kuti vakabva mukufirwa, saka vari kuda kuti vange vachizondiita mukadzi wavo. So handizivi kuti ndodii. Ndiyewo secret yangu iyi yandakachengeta mumwoyo mangu. I am looking for your advice. Ndotiza here murume uyu wandigere naye kana kuti ndoramba ndichingoshingirira? Hamawe, makore afamba, but chatiinacho hatina kana chatiinacho. Kumusha uku kumusha kwavo tainge takati tichavakisawo chi2 room tichitira kuti zvemuno zvikanzi zvaramba tobva tazodzokera tunogara zvedu kumba kwavo. But mukoma, chinondirwadza ndechekuti mari iyo yatainge takaunganidza apo pandainge ndati ngakurohwe aya mafarm breaks, ndokubva ndati ndichachengeta mari yacho iyoyo. So ndakazoti iye ati ainge achida kuti bangukuru vanova vari mukoma wake vange vachirova ivo mafarm breaks, but vatete vari munomu vakabva vati amai guru, mangwana kana musingadi kuzonetsana nehama dzemurume, dai matsvaka henyu mutorwa uyo anenge achizorova zvitinha zvacho izvozvo, because hanzi karekta yavo ivo bangukuru yakangofanana nekarekta yemurume wangu. Munhu uya wekuti chaanongoda chaanongomhanyidzana nacho imari, but kushanda munhu asingazodi. Saka ipapo ndakabva ndapiwa yambiro yekuti kana ndikagara ndainesa mari kumusha uko, kana kuri kunzi bangukuru ava vakazotadza kurova zvitinha izvi, inini ndaisafanira kuti ndinge ndichizonetsana navo kana kunetsana nemurume wangu, because tete vainge vatondipa yambiro. Uye vachindipa yambiro iyi havana kundiudza in secret, vakatouya kumba ndokubva vatotiudza tose pajekerere vakati muroora, hamai guru ndikuda kuudza imimi uye mukoma weava vari kukumusha uko munhu wekuti kana akangobata mari anobva angoenda kudoro. So handiziviwo kuti ndoite sei, because kamari aka ndakabva ndakakachengeta ndichida kutsvakawo vanhu vekuziva vekuti vaikwanisa kuzonotirovera mafarm breaks like kwedu
kune vamwe vandainge ndakambopa piece job rekurova mafarm bricks apo pandainge ndichivakisira amai vangu imba. Zvino ndakabva ndati kumurume ndo vandainge ndichida kuti vange vachienda kumusha kwemurume kuti vange vachienda kunorova mafarm bricks, sezvo ndainge ndichiziva kuti vanhu vanobata basa ravo zvakanaka. Ndakabva ndazotukwa one day because on that day paakandituka akapinda mumba achibvawo kwaaibva ndokubva andibvunza imwe 10 rand yake yainge ati ainge akaisa pamusoro pedisplay. Ndikabva ndati 10 rand handina kana kumbogara ndaiona. Ndikabva ndati 10 rand iyoyo manga muchida kuidii? Akabva ati ndikuda kunotenga fodya dzangu apa ainge achibvira mbanje dzake. Ndikabva ndati komadii mangosiyana nazvo izvi zvokusvuta fodya because ndinoona sekunge zvinototambisa mari. Munhu akabva atanga kundipopotera achinditi unofungidzira kuti ndakapusa nhai, I know everything that you are planning. Tuvakomana utwo twauri kuti tunofanira kuti tunge tuchienda kumisha kwedu kuti tunorova zvitina, iwewe tuvakomana itwoto tuvakomana twako zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandirwadza mukoma. Ndokubva ndaramwawo because ainge oti mari yangu imari yangu, mari yako imari yako. Saka iwewe kana wafunga kuti uri kuda kuenda kumba kwedu kuti iye akabva ati kana uchida kuti kumba kwedu kunge kuchivakwa unofanira kuti unge uchishandisa mari yako iwewe uri desperate. Ndakachema mushure mekunge ndamupa mari yake, ndakatongomutema nemari yake ndikati chitora mari yako iyi because ndainge ndatoona kutoti pano ndigere nerombe zvangu. So ndo zvatava kutongoitirana izvozvo, iye anobata mari yake iniwo ndinobata mari yangu. So handizivi kuti ndo zvimwe zvezvinhu here zviri kukonzeresa kuti inini naye tisakwanisa kugara tose mune zvakanaka. Please assist me. Should I fight for this marriage or is it time for me to give up? Ndichitoriwo mukadzi wezera rechidiki zvekuti kana ndikawana munhu ari serious ndinokwanisa kutotangidzawo patsva. Ndibatsireiwo Vedare. Hey, Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, zvinorwadza asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi murume wangu paya anoti kana apedza kuita bonde neni anovharidza tsamwa. Zvakangoma hazvo vedu we, kana makambozviitirwawo ladies out there, uyai kuinbox kwangu and you tell me your own side of the story, kana kuti munongotiudza mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini pari zvino mukoma ndiri kushandawo samaid. Ndati ndakateerera imwe confession yemusikana uyo ainge achiti akatengeswa navatete vake, ndabva ndanzwa misodzi yangu ichitanga kuyerera because mukoma izvezvi pandiri nhasi ndingadai ndisiri pano nekuda kwekuti ndichangopindawo muno ndakabva ndasangana nemunhu wanguwo airakidza kuti zvinhu zvake zvainge zviri bho. Ende chinondirwadza ndechekuti murume uyu nanhasi uno anotogara navatete vangu but vava kugara kuPort Elizabeth uko. Apa chinondirwadza ndechekuti vatete vangu mukurusa kune murume uyu. Inini nemurume uyu tingangoti tainge tichida kunoenderana pamakore but munhu uya wekuti akaita mugiant. Saka kana wakamutarisa unofungidzira kuti ratova dhara but iye achitoriwo mwana mudiki seni. So ndakati ndauya kuno then vatete vakabva vanditi ndinge ndichibva kwandainge ndiri because ndainge ndichishanda kudhuze nebhodha rekuBotswana uko pane rimwe prazi. Vakabva vati hazviite kuti urambe wakagara ikoko otherwise uchazopedzisira wanyengwa nezvivakomana zvemumaprazi ukazomitisiwa kana nemaforomani emumaprazi. Ende zvechokwadi ndo zvainge zvoitikawo ikoko. Ndingatoti kuzotorwa kwandakazoitwa navatete vainge vatoriwo mwari wangu because paprazi apa mukoma ndainge ndava kusangana nemasituations airwadza. Dzimwe nguva ndaitoti ndamuka makuseni ndichida kuendawo kubasa nevamwe. Foromani umwe ainge akanditi iye anondida aibva anditi iwewe hausi kuenda kubasa. Ndobva ndati konei over ati taura neni paWhatsApp. Ndaizoti kana vamwe vanhu vaenda kubasa ndobva ndazomubvunza kuti ko indava musiri kuti ndisaenda kubasa. Iye aibva ati ndinokuda. Ndobva ndati ko munondida sei nekuti mune mukadzi wenyu? Aibva anditi chingoti unondida kubasa unobva waenda. Saka ipapo pandakazotorwa navatete ndingangoti ndainge ndava kudanana naye paWhatsApp but moyo wangu
wainge usiri paari, yainge ingori nhau yedesperation chaiyo yainge yokonzeresa kuti ndinge ndichingoti ndinokudawo. So by the time paainge ava kuda kuuya kuzorara neni ndo pandakabva ndamuudza kuti hazviite because vatete vatova pano, vatete vainge vauya kuzonditora ndo kuzotokona kwazvakaita. But ndinoda kungotendawo Mwari because murume uyu ainge achirwara, aitova murwere chaiye. Umwe musikana wandainge ndichitogara naye because murumu macho pakomboni ipapo, rumu yatainge tichigara taigara tiri 4. Saka umwe musikana wacho akazotondiburitsira mapiritsi akati iyewo paakatanga kushandapo papurazi apa ndo zvainge zvakaitikawo kwaari. Ivo foromani ava vainge vakamumanikidza vakati ndinoda kuti ndinge ndichidanana newe, ndokubva vazotanga kusangana pabonde zvainge zvisina dziviriro. Akabva arwara, iye akanditi ndakarwara zvekuti ndakapotsa ndafa, ndokubva ndazobatwa kuti ndine chirwere. Apa ivo foromani ava vanoratidza kuti vanongonwira mapiritsi avo muhomwe, kana mudzimai wacho kumusha kuda hatozvizivi kuti ivo vanonwira mapiritsi avo muhomwe. So I thanked God nanhasi ndinotenda Mwari because nekutambudzika hangu kwose kwandiri kuita, but still at the end of the day ndinoda kungotendawo Mwari nenyasha idzo vakandinzwirawo nyasha Mwari. Vatete vakati vanditora paya ndokubva ndatanga kugara navo. Ndakati ndava kugara mulocation umo matainge tichigara inini navatete ndo pandakabva ndazosangana neumwe murume uyu mukoma, munhu aitovaoneka life kainge kari bho. Ende chinondirwadza ndechekuti nemurume uyu takatosvika pakutovaka bonde, zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza kusvika muzuva ranhasi kuti saka vatete zvavagere kuPort Elizabeth nemurume uyu vachiziva kuti murume uyu wavagere naye inini ndinoziva muviri wake, iyewo anozivawo muviri wangu, saka ivo vari kuti zvichaguma nei. Ende chinondirwadza ndechekuti vatete ava vakatobva mukutoita mamwe madevelopments because tinobvawo kumaarea ekuna Masvingo uko ndo kwatinobva. Saka vane dzimba dzavo dzavari kuvaka. Dzimba idzi mukunodzivaka vari kuti ivo vari kuda kuti vange vachizoita maguest houses, ende madevelopments ose awa avari kuita anondidzimba mwoyo because ndinenge ndichifila as if all those things they were supposed to belong to me, but vatete vakabva vazondishayisa mukana, vakabva vandibvisa pamurume uyo aifanira kuti angadai ari murume wangu kusvika pari nhasi. So murume uyu ndakati ndatanga kudanana naye ndokubva ndati zvinhu zvangu ndikuda kuti zvinge zvichingova pajekerere. Ndikabva ndati ini handidi kuita zvandaingonzwa zvichitaurwa pandainge ndichiri kumusha kuti vazhinji kuJoni vanokugara nevarume zvinenge zvisingazivikanwi nehama dzavo kana kuti nevabereki vavo. Ndakabva ndati vatete zvamunondiona ndigere pano munozviziva kuti ini ndakabva pamurume, handisisiri musikana. Zvino ndava nemunhu wangu wandiri kufambidzana naye, ende ndinodawo kuti munge muchizozivisawo vana baba kumusha uko because ini vana mukoma kana ndikavazivisa ndinenge ndoita sekunge ndinenge ndavadheerera, asi kana imi kukuzivisai kwandichakuitai munhu wangu uyu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondisvitsirawo shoko iroro kunana baba nana mukoma kumusha uko. Nobva mati tiri munzira tichiri kuuya because izvi ndo zvatainge takarangana inini boyfriend yangu. So vatete vakazoti it is fine, munhu wako unouya naye. So zuva raainge ari muroad achiti ari kuuya, iye akabva azonditumidzira mapicture achiti ainge achida kufamba neimwe motikari yake iyo yainge asingafarire kufamba nayo. Ndikatombomuti ko wauyireiko nemotikari iyoyo because ino draw attention, munoona tuya tuma2door. Ndikati kwadiwa ngouya nepickup yako yaya normal because iye munhu ane mari but asingadi kuzivikanwa kuti ane mari anokwanisa kutokufambira nemotikari inoichitoita kunge chikorokoro but iye mari anenge atori naye. Apa mugaraji munenge mutori nedzimwe motikari zvekare. Iye anongoti inhau yekuti iye ainge achiti haadi kuzivikanwa because anotya kuti anokwanisa kuzopondewa muno muSouth Africa, but on that day akabva auya nekamotikari kake ikako. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondibata because vanhu vazhinji mulocation umu vaitobuda mudzimba dzavo vachingodongorera vachida kuona kuti motikari iyi yainge iri motikari ya
bani because ine ruzha. Motikari dziya tuya tumotikari tuya twakaita tudiki twakaita kunge tumatoi ndo motikari yacho yaainge achidhiraivha. Ipapo vatete vakabva vamugamuchira nemufaro. Ini handina kana kumbogara ndakasuspekta kana kunyumwa kuti vatete vangu vainge vatochiva boyfriend yangu. Takazongoramba tongodanana inini naye. Vatete manje vainge vondirambidza because ndainge ndoda kunomutizira since iye ainge akati handichadi kuti urambe ugeremo mulocation because kana ukaramba wakagaramo mulocation ndinokwanisa kuzokutorerwa. Saka iwewe chiuya unge uchigara kuno so that ndinge ndichiziva kuti pamba patova naamai vepamba. So vatete ndakabva ndazovazivisa zvimwe zvinhu kamukoma. I think kuti in life kana woita madecisions ako usateerera vamwe vanhu, tanga waita zvinhu zvako then vanhu wazovazivisa. Because inini ndakabva ndazoudza vatete kuti ndainge ndafunga hangu kuti ndinge ndichitizira murume uyu wandaidanana naye. Vatete vakabva vati hazvigoni, hazviite. Kubva ipapo mukoma ndikangoti murume uyu rudo rwake kwandiri, kubva zvaakatanga kutaura navatete vangu paWhatsApp, rudo rwake kwandiri rwakabva rwadzikira. Kuzonosvika ndichitanga kufonerwana namuchembere kumusha uko vachiti ivo murume uyu vainge vakanzwa navatete vangu kuti ainge aine mishonga yake. Vatete hanzi vainge vakaenda kune umwe muprofita uyo ainge akavaudza kuti murume uyu wandaidanana naye hanzi ainge aine zvikwambo zvake mumba make. So amai ndakati ndabva mukutaura navo ndikati zvimwe kuda ichokwadi. Ndokubva ndanotaura navatete. Ndozuva ravakabva vandidzinga pamba pavo. Vakati vandidzinga pamba mukoma muchinda uyu pandakataura naye ndikati ndiri kuda kuuya ikoko, ndokubva angondiblutika. The next thing that I heard was vatete vangu vainge vava kuonekwa vainaye murume uyu mutauni. Ndokubva vazobuda mulocation muya vakatanga kugara naye murume uyu until vazoenda kuPort Elizabeth. Nanhasi uno mukoma moyo wangu mumwoyo mangu ndinonzwa kuti mune bundu. Ende nguva zhinji paya pekuti kubasa kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvakandiomera varungu vachivava ndopandinotanga kufunga nezvake murume uyu. Ndotanga kufunga nezvavatete vangu kuti vatete wai vakasarudza kundirwadzisa kudai, ko ndakambovatadzirei. Izvezvi vatete havatombotauri naamai vangu because amai pavakazozviziva kuti vatete ivo vainge vogara nemurume uyu vakabva vatukana vakapopoterana pamafoni. So izvezvi vatete zvavanoita ndezvekuti kana vakaenda kumusha vanobva vatora baba vangu vobva vanoonana nababa vangu kumba kwavo. So baba vangu vanotongonyengererawo vatete nekuda kwekuti vatete ava ivo vane mari dzavo, nekuda kwekuti vava kugara nemurume uyu wavakanditorera. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. What a sad story. Asi why is it vana tete vachita ruvengo kune vana vehanzvadzi dzavo? Are you not supposed to love vana vehanzvadzi dzako? I'm sure kuti every woman out there utori vatete somewhere. Can you please tell us in the comment section, ungatorera here mwana your brother mukomana wake kana kutoti murume wake? Will you do that? Kutorara nemurume one of your brother's child, will you do that? Ungazviita here izvozvo? Please tell us in the comment section kuti why is it pachiwanzokuitika ruvengo pakati pavatete nemuroora, pakati pavatete nemwana wehanzvadzi? Why can't there be unity ipapo? Chii chinoitika? Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.